wakashereketa pane muzukuru wangu, ndoda upindure pamberi pedare zvawakaita. Iwo amaya. Amai tinokugamuchira kudai rwanyachuru. Tanga chikumbiro kuti muti tauriro nyai tinyatsinzwa kuti yakamira sei. Takupinga taura itinzwa. Musi wa 3 September, musi watakaratika vanhu kamukumba choto. Ndakasvika kumba, muzukuru achinditi ndaitiswa Weti pafloor naSimon akakorobha Nejira Dzvuku. Simon anomuprofita. Saka ndakazoenda kumba kwake. Akatanga mukuramba uye angakonekedza mwana kuti usataure kuti ndozvadaita. Akazobvuma mushure mokunge tatoyananiswa navanhu vafunga karimwe amai vakati yananisa nyaya yokuikumusha. Ndopa ndinogumira. Ndine Simon ari kunzi hapo. Amai vakati yananisa varimo vanogona kupupurawo zvavakanzwa vazukuru vachitaura. Regai nditaurire vanhu tichiti munhu wakashevedzwa kudaro unofanira kuuya kudaro. Wakasauya kudari, nhau yako inotongwa usipo, inopuwa inonzi default judgment. Nhau takatonga isipo usipo, zvatataura ndozvatitingi tataura. Hauna kana kumwe kwaunoenda nenhau iyo, wesi taitonga usipo, washora dare watadza kuenda. Zvino murume uyu Simon akaenda, aiva ari supposed kuti asvike pano padare. Hapana kana chikumbiro chaitwa chokuti zvakodzereswa nezvakati nezvakati. Saka maakuona taakutonga nyaya iye asipo. Zvino tinokumbira isusu kuti witness yacho iuya itaure maziviro ayo pamusoro pezvino. Ngavauye toni namai vanokwanisa kuwitness. Uyai mugara apa amai. Taurai zvakaitika nokuti ndii muri kuziva zvakataurwa naSimon. Amai avaripo imi pakati. Taurirai dare rinzwe zvakaitika. Pamusoro pedare. Inini ndinova muvakidzani vevanhu ava. Ndichisvika pamba ndichibhokwa dai rudo mupinyuri. Ndichisvika pamba ndakasvikira kuita mawekwe. Nokuti mumwe anogara kudivi remusha wangu, mumwe anogara. Saka mai ava vanga vatera kuti vanonzwa kuti Weti Yemuzukuru wangu yawatora vakubva ikoko vakabva nokusawirirana. Inini panguva iyo ndandisiriwo pamba. Ndichisvikawo pamba ndopandakasvikira maweke vanhu vachipfuura nepamba pangu vachikakavadzana. Semuvakidzani ndakasvikawo kubvunzawo kuti ko zvii chaitika. Ndobva vanditsanangurira. Akanyatsonditsanangurira ndiSimon Magumuya, ivo ava vanga varipo. Ndobva nditsanangurira akanditi ndatora haningiriki Weti Yemuzukuru wavo. Asi ndatora ndichida pane munhu wanga achida kubatsira pakuprofita kwaaita, achiti ndichida kuedza kuda kupinginura mhete zvaida kupinginura pamunhu iyeye. Saka inini ndopandakazoti aiwaka muri wavakidzana mufanira kukakavadzana, isu zvamuri kuita sei zvamuri kuita. Ko wazotora Weti mwana womuridzi usina kuwirirana nemuridzi chirudzi. Aiwa zviite unofanira kutaurirana nokukumbira amai avo nokuti watora Weti mwana wavo zvisiri pamutemo. Ndokumashoko andakataurawo ndichiranisawo vakidzani vangu. Right. Zvino amai makazoya kudare kurwadziwa nezvakaitwa pamuzukuru wenyu kana kuti mwana wenyu ndizvo? Zvakandirwadza uye ndoda kubvunzawo ndiona mune hamubvunze. Unoda kubvunzani? Taurai nokuno. Ivimi makarwadzwa nezvakaitwa nomukomana uyu here? Zvakakurwadzai? Right. Ndo zvatinoda kuziva. Zvino imimi ndii muri kuziva zvakanyatsokurwadza mumwoyo menyu. Munoda kuripwa kai? Ndizvo? Kuripwa ndingade kuripwa asi ndinosvipikisa zvakare kuti kuripwa ikoko kuchapedza dambudziko here, hakuzomutsa dambudziko here kumuzukuru ave murume mukuru achazogarawo semwana baba here paanokura nezvakaitwa nomuprofita achimuitisa Weti mwana achikorobha Nejira rere. Right.
Nhau iripo ndeyekuti dare rinoripisa munhu anenge atadza, ndizvo? Rinoripisa munhu anenge atadza dare hariite chiprofita. Dare rinotaura iro kuti imimi matadzirwa nomunhu uyu ndosaka mauya kudare, ndizvo? Saka munhu uyu anofanira kuti imimi mutitaure zviri mumwoyo menyu kutadzirwa kwamaita. Kana musingade kuti akuripei muchida kumuregerera, munotaura pamberi pedare. Taura izvesi. Inini handikwanisi kumuregerera nokuti handizivi pamberi pamwe zvinenge zvakuzobatwa, pamwe ndatofa kuti mwana wakagara kwambuya vakakaitwa soso, pamwe dambudziko rakatosikira mumusha mangu zvachose. Kubatsiriwa. Saka ndimarakadzi pane akakutadzira here kana ichinge mauya nenyaya yekudare inenge ichinzi patsanuro, anenge aonekwa akatadzira mumwe anoripa mumwe kuti nyaya ite sei ipere. Saka imimi taurirai dare matadzirwa muda kuripei kuti zviro zvipadundu penyu zvisevere. ngandiripe mombe. Ngandiripe mombe. Okay, mataura enu kuti muda uripwa mombe. Hatigone kuidzora kana kudii, nokuti muridzi dai aripo ndiyaita tinokumbira mai mundiregererewo kana zvakati hapo, ndosaka ichinzi default judgment. Murume uyu anofanira kuripa amai avo mombe. Tapedza zvakanaka yamenda.